muri Zimbabwe au yaunze mashoko atakwa na president wevanhu vanozochamisa muri Zimbabwe amene vanozochamisa vanenge slogan yavo kuti yakambomira sei and principle yavo inobody based on what ndoto vanozochamisa anongo yachingokana mabible verses anongo yachingokanda achingotsveta asandosiya vajambisa vanhu asi kana uri umwe munhu unosowa une ronda mumwoyo unosowa wabatikana saka pinda mashoko ataura ndochikukurudzira chibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon Rambochana updates alokupa pano pa ZVAITWA News Live. Nonozochamisa pa extendo pali konyora chiti God made every nation, he determined our appointed times, we must seek him. From one man God made every nation of men, that they should inhabit the whole earth, and he determined the appointed times and the boundaries of their lands. God intended that they would seek him and perhaps reach out for him and find him, though he is not far from each one of us. For in him we live and move and have our being. Obati happy Sabbath to you. No mashoko akasiwa anyogwana vanozochamisa zara nezuro. Awa vanyorera muri Zimbabwe vanyorera masupporters avo. Muri Zimbabwe chimbotudza ndo kudi pamusoro mashoko asiwa anyogwana president wenyu vanozochamisa. Apinda mu comment section medu kutudze mafungiro enyu. Musangano subscribe like wotina on the bell icon. Tombochana updates alokupa pano pa ZVAITWA News Live.